as long muchida kubvisa wezanu muchireplace newezanu, nyika imbofi yakanaka munonyepa. Iyo nyika itongwe nemasoja mani, inotengerwe nemasoja. Civilian aripo, let civilians choose whom they want. Ndipo patakazotaurwa nana Mugabe unzi kana maona kuti tiri kukoniwa pfuma yenyu pati yenyu isvoto dzataipiwa idzodzo kusvika pazofamba tadzoka zvekare. Ini tsvina yemheni ndinofara ndichifarira zvikuru vanhu veCoolant vakati createra channel inoyi kuti vese vakashayiswa mukana kuZBC, kuHerald, kuChronicle, ose machannels ehurumende, muine zvamunoda kutaura, tichichengeterwa, tichirasirwa kure kure uku. Iyo ikati createra a platform yekuti zvinotirwadza tizvitaure. Nhasi ndobva taenda kuchannel yedu iyoyo yatiri kuona kuti this is the channel yekuti tingapedza uturu hwatinahwo kana kuti tizivise nyika zvinotirwadza, then tochiona zvevanhu vezano vaya vakutevera kwatiri nekuti tiri kutaura zviri kutirwadza. Vouya zvevaine kuti threatena zvavanova ndizvo zvavaingoita vari kuHerald kuti threatena. Saka totaurira kupi zvinotirwadza, nekuti isusu kana tichitaura nyaya yemahovhetsi, mahovhetsi ngatinzwisisewo kutaura chokwadi. Tine ruzhinji rwemahovhetsi especially veZipra vakaramba kujoinana nevezanu vachiona huori mahovhetsi iwayo. But kana tichitaura tiri kureva ivo vakanyanya kubatana nezanu ivava. Tine mahovhetsi akamira ega akafuma maopposition party vakaenda kuhondo vakanorwawo, asi vakaona kuti hazvizvo zvatakarwira izvi, vari kutsvaka zvekare zvekuti vasunungure nyika. Kana tichitaurawo nezvemahovhetsi, we are not including those one nokuti havazi paboka rauraya nyika. Isu chatirwadza ndechekuti tiri vana veZimbabwe, but iye zvino mukatarisa pasi pese hapana nyika isina muZimbabwe. Tapararira kwese kwese, kupararira kuratidza kuti hatina mufudzi mukati menyika, asi mune pati irimo inozvidaidza kuti takasunungura, yateteresa vanhu vese vave kunze kwenyika. Tiri kudaidzwa nemazita, tiri kushandiswa zvisina kunaka, tikati tuye nezvinhu zvedu kumusha inotora panhingiriki pabhodha. Saka isu tichitaura zvatinoda paCoolant, channel yatakapiwawo kuti titaure zvinotirwadza, motizve muri kutaure, motouya muchitotichichidzira kuti muri kurevei, muri kutuka mahovhetsi, muri kuita sei. Wena tine urombo ende hatizi kuzofa takanyarara, nekuti kana imimi muchirwadziwa, ibvai kune pati yauraya nyika. Mahovhetsi akaramba kujoina mahovhetsi eZANU-PF, mahovhetsi akafoma maparties avo vari kokoko, vese ivava mahovhetsi chaiwo chaiwo akarwadziwa nezvaitwa neZANU akati takuisiya. Kwemi munoramba makabatira pairi, chii chamuri kuwana? Muri kudyako, saka munoda kuti titi kudii? Kana muchidya ikoko pamwe chete neZANU yacho, mese muri china. Ndoramba ndichitaura ndichidaro. Saka musatitevere kuzotivhundutsira kunoku. Garai kwenyu nokuti ndo zvamunogona, zvokuvaka nyika chaizvo zvamugona, asi zvokuthreatena nokutyisa vanhu ndo zvamunoda. Shuwa vanhu vakagara panzvimbo yavo kugara, kuti vakagara kwemakore, munoya muchibviswa nechimwana chidiki chisina kana kuti 20 years chinotaura kuti nzvimbo iyi ndeyedu, taramone mapepa akatobuda, pane gold yedu ndakaipiwa kudhara, ende hauna kwaunonomhangara. Mudhara achena vhudza nemarinda akafira ipapo, hama neshamwari nana sekuru, dzinza rese rakafira ipapo, rodzingwa nekamwana kadiki.
muchitaura kuti ndozvamakarwira nyika izvozvo kana muri mareal war vets chawakarwira nyika ndozvakarwadza kama movhets akabva akati afoko for chinhu ichi chaora ichi nomubva achisiya akafunga kujoinana nemamwe maforces anotsvaka kusunungura nyika. Kune vanhu vari kupopota maningi musocial media nemhaka yekuti mashayiswa mukana pamakatarisira kuti munowana maakuchitsvaka kuda kushandisa vanhu kuti mugonowanazve mukana wacho, nokuti kana muri serious muchida kuti nyika isunungurwe ipai simba kuvanhu, nekuti apa zvamuri kuita hamusi kuda kupa simba kuvanhu, muri kuda kubvisa wamuri kuda mureplace newamuri kuda. Ndo wamuri kuti chichidzira panapa kuti muzivi zvamuri kuita, muri kuzofoshora maovhetse shuwa akasunungura nyika. Iwaya maovhetse akabatana namunangahondo akasunungura nyika, kwavo vakabuda imomo havana kusunungura nyika. Muvati chii vavo? Mutikwanirewo kana muchida hatina mbokuinvaitai pano paCoolant. Indai kwenyu kuZBC uku, ndamunotaura zvenyu zvamunoda muri kuZBC nekuna Chronicle nekuna Herald. Go there and talk your nonsense ikoko. Nokuti ndosaka takatiza ikoko nokuti hakuna chedu. Why muchiuya kuno kwatiri kwatakapiwa mukana wekuti zvinotirwadza titaure? Zvino ndikatarisa inini ndakaputsirwa dzimba kanokwana kuita kaviri emurambatsvina. Kuputsirwa dzimba handina kana kukombanzetwa, handina kana mbwetwa kana chinyi. Ilosi yakaita sei? Ndakaishanda inini ndikaita almost 8 months ndisingatori mari kubhengi iyi, ndichiti kana ndikaenda kuti ndinotora mari yandinokwirisa yacho ndichinda uno withdraw mari yanga yakatowandisa kudarika yandinono withdraw. Ndikabuda munyika account yangu ine mari yakawanda, ndichiti vana vangu ndo vachasara vachidya imomo, asi ndozonzwanzi yakafuridzwa yese. Zvese zvakaitwa neSANPF. Varwe vehondo vacho vanoti vari kuzviti takasunungura nyika, vari kuti tisavatuke ivava vanga varimo zvinhu zvese izvo zvichiitika. Saka kana ndichirwadziwa nezvinhu zvese zvakaitwa izvozvi zvine ZANU-PF izvo zvese izvo, kuti makore mangani ndichishanda ndikashayiwa kana mari yekuti nditenge mombe chaiyo, asi mari yangu yakanga iri mubhengi. Vana vangu vandakasiya mukati menyika kuti vadye mari iyoyo vachienda kuchikoro vakatadza kana kuwana kana senti. Iye zvino ndiri kutanga kuparapatika ndiri kunze kwenyika, tumari tushoma-shoma, makore mashoma-shoma andashandira munomu atokavha zvakawanda zvandakaita ndiri munyika yangu. Motaurira kuti hanzi kwai zvamuri kutaura zvina nebasa rese. Sei muchiti kana imimi zvamafunga kuita ndo zvamunoda kuti munhu wese aite? Chinyarewo please, ndapota hangu. Nokuti kana muchitenda kuti Zimbabwe ndeye munhu wese ka, kana maona kuti uyu vanhu vakanganisa vaka, chiitai kuti ngavabve vanhu vasarudze zvavanoda, kwete kuti toda kubvisa kuti muise neuyu. Zvamakutoita izvo zviri kutoratidza kuti pachenyu muri kuda kubvisa umwe muchiisa umwe wenyu pachenyu, isu tingoramba tichishupika. Kusvika rini zvakadai? Shuwa izvi ndo zviri kutirwadza izvozvo, zvokuti dai maovhetse ose ari serious munyadzo dzakuti makarwira kuti vana venyu vasununguke, vana venyu vagare zvakanaka, ipai mukana wavo vasarudze zvavanoda nyika. Toziva kuti muri maovhetse echokwadi, nekuti isusu kana taakusvora haisisiri nyaya yekuti tinongosvora chete. Takaona muna 2008 a group of ovhetse vachibata shamhu vachirova, tichiswa vanhu vachiitiswa mapungwe, tichinzi ava vatengesi rovai, vachipiwa ma-instructions nemaovhetse kuuraya vana veZimbabwe. Saka izvozvo kana zvakapinda mupfungwa dzedu tikaona tikarwadziswa misha tikasiya mombe dzikatinhwa nevanhu vatiri kuziva kuti vakatinha mombe dzedu vakaenda nadzo, izvozvi nengoro dzakatorwa dzikadini dzikaendwa nadzo, tiri kutoziva kuti ngoro yangu iri pakati, mombe dzangu dzakatorwa nananiki, and handigoni kana kutonoripota kumapurisa kwachona nekuti kune ZANU-PF ikoko. Shuwa ndoyo moda zvokuti ndirambe ndichibatana nemi izvo. Please tinyarewo, ndapota hangu. Mutinyare zvakanyanyisa. Nekuti nyika ino kana muchitenda
inyika yevanhu vana vezimbabwe inini baba vangu kwatanga tiri uko nzvimbo yedu uku kune vanhu vakatozofa kufa chaiko chaiko time yemadissident vakaurawa nemadissident time yechinyi zvino takaona zvakawanda tikanzwa zvakawanda tikatyiswa nezvakawanda tikatiza nzvimbo dzakawanda tichiti kuda tichabatsirika but hapana chatakawana takatama nzvimbo dzataitiri tichitiza zviri zvepolitics tikati tikagara mumataundi isati isiri vemutaundi tichitiza zvepolitics zano ichitadza kuzvigadzirisa izvozvo mave nemakore mangani muchitonga saka tiri kutaura kuti zvinhu zvese nyika yedu izvi kuti ipwanyike ipararesa izvozvizvi haizi nyaya yemunangagwa haizi nyaya yemugabe inyaya yezano saka muri kutevera panapa muchitityisa muchiti timbosiyana nezvezano tinosiyana nayo sei iriyo yauraya nyika ndinokukumbirisai vedu wekuti kana tiri pano pakulendika regai kuramba muchitimanikidza mani regai kuramba muchititevera ende orit kana mukavuya huya henyu asi hatizi kuzorega kutaura chinhu ichi hatizi nyange mukataura makaita sei ticharamba tichingotaura chete kuti as long muchida kubvisa wezano muchireplace newezano nyika imbofi yakanaka munonyepa unless kana muchida kuti nyika idzokere kuvanhu kutongi hwevanhu yes iyo nyika itongwe nemasoja mani inotengerwe nemasoja macivilian aripo let civilians choose whom they want why muchimanikidzira vanhu kumasoja why urechipinza ika vanhu masoja achona zvamuri kutaura ndokusaka tichitaura kuti mumastrits mamuri kuda kuti tiuye umwe hatiuyiko nokuti tapedza kuita zvinhu izvozvo moburitsa pfuti dzachona makutishuta kuti mudzosere zvemusoja pakare toramba tichingochema saka kana muchida kutonga nepfuti rambai muri kupfuti ikoko isusu hatisina basa nazvesu nokuti iye zvino ndikatarisa ndakashanda nofunga kana risiri gore rimwe chete makore maviri ndiri muzimbabwe ichakanaka chaizvo tichitambira mari dzakanaka dzekuti pei yako 1 yaitenga geja yaitenga kana kuti mombe uchiita zvaunoda from there pakazoya vana isapu nezvimwe zvinhu zvese we have never achieved anything muchitaura zvinhu zvamaida kutaura ndipo patakazotaurwa namugabe unzi kana maona kuti tiri kukoniwa foma yenyu pati yenyu isvoto dzataipiwa idzo dzokusvika pazofomiwa pati isvoto instead yekuti munzwe kuchema kwevanhu mugadzirise zvichemo zvevanhu izvozvi kana tichitaura saizvozvi hamuzi kunzwa dambudziko redu munototi threatena kutotsvaka kuti silence ndo zvamunogona chete ikoko saka isusu the time is now up yekuti we cannot be silenced nyange muchida kutaura zvakaita sei nyange muchida kutyisa zvakaita sei tyisai asi we are not going to be silenced nemi matiurayira nyika and you are useless maovhesi akabatana nezano you are useless. I'll continue to say that you are useless muri mbwa